Asi nhai Mwari, batsireiwo murume wangu. Inga vani vamwe varume munovabatsira vani. Ndakatosvika pakuzviuraya. Mwari ndatambura ini. Ndakanyanyotadzei muupenyu. Handichazivi Mwari. Ndochemera kwamuri. Asi kuti mhepo dzekumusha kwangu kana kuti handichazivi. Ndaneta. Ari kundishungurudza Mwari. Mwari ka handichazivi. Tadiwa. Tadiwa. Madzoka. Batadiwa. Batadiwa. Ufunge iko bebe. Murume wako ndauya. Ndauya murume wangu. Ah, mukadzi wangu. Murume wako ndauya ndoona manje. Iwe manje unaotsamwa tsamwa ufungei manje. Batadiwa, unosvika kupi Batadiwa uchingoita zvauri kuita every day? Ah. Unoona kuti chii manje ka? Unoona kuti chii chinoitika manje ka? Ndechekuti iwewe manje une dambudziko rekuti hauteereri manje, andinozviona. Saka doro manje neni manje tinonzwanana, andinoona ka? Chinoita kutotanga kutotata zvedoro. Iwe haunzwisise, ndo dambudziko rako, haunzwisise. Haunzwisise, haunzwisise. Saka doro eka iri ndinoita kuti zvangu zvifambe zvakanaka. Iwe haunzwisise, musoro wakaoma uyu. Vatadiwa, imbogarai pasi timbotaura. Ah, toda munhu anotaura zvine musoro. Pasi ndogara, wotaura zvine musoro manje ndakagara pasi. Inini ndingatosiya zvimwe, ndotosiya iwewe panosiya hwahwa uyu wanzwa. Baba achadiwa. Ndienda kugarisai pasi murume wangu. Ndoda kumbobvunzwa kuti chii chiri kunyanyonetsa baba Tadiwa. Pese munongouya baba Tadiwa makadhakwa. Chii chiri kumbonyatsonetsa naye baba Tadiwa? Ndiudzewo murume wangu. Inga wani Mwari wakakupa mubatsiri wani. Baba Tadiwa ndikutaura newe. Hmm? Atanya yako mani. Eti. Ndokunzwa wacho. Zvino nemi kana munhu wacho achirara ndoita sei? Baba Tadiwa, wai uchiti ukauya iwe wakadhakwa unenge uchingondishungurudza. Chii chiri kunetsa ndiudzowo. Wapedzera Tanya. Handina baba Tadiwa, izvezvi Tadiwa ndamubvisa pano ndamuendesa kwamainini nekuda kwekuti unongouya pano wakadhakwa. Tadiwa akutokutya, chii chiri kumbonyanyonetsa naye baba Tadiwa? Tadiwa, kutya inini? Kutya inini baba wake? Saka baba wake ndiani kana atya inini? Unokushungurudza baba Tadiwa, inini wacho unondishungurudza kana wauya wakadhakwa. Unongona baba wake wanenge wakatomuudza ndio baba wake iwe waunenge uchitaura nditi. Saka ngaende kuna baba wake waanoda, kuti mwana wangu iwe utoti anotya inini baba wake, inini nekuda kwehwahwa uyu. Wautori nani pane iwewe haunzwisise. Ndotoda hwahwa darika iwewe manje, dai uziya iwe wanda basa newe. Wanzwa? Zvototi kana zvotokunetsa ka iwewe wacho unobva panosiya Tadiwa. Tadiwa mwana wangu inini. Ndizvo kutaura zvisina nebasa rese wanzwa. Handitodi zvinyaya zvisina nebasa rese. Kuti Tadiwa anotya inini baba wake. Tarisa une izvezvi vamwe varume vari kufa nenhau yedure. Apo unenge uchimwa kamukozodo. Baba Tadiwa. Vamwe varume vari kufa. Chii baba Tadiwa? Eh, nguva inenge yakwana. Batadiwa uda kufa here? Batadiwa uda kufa here murume wangu? Ndomuchengeta nani mwana kana uchinge wafa? Baba Tadiwa nditaura newe. Ndikukunzwa. Ati ani tete hanzi natete ururi. Baba Tadiwa. Baba Tadiwa. Mwari so. Baba Tadiwa. Kone Mwari munopiwa muwano varume vanonzwisisa Mwari. Ko ini sei Mwari musingandinzwi? Ndakaita sei nhai Mwari? Imhosva here nhai Mwari kuti ndiri nherera? Ah! Ndishungurudzwa nemurume nhai Mwari. Baba Tadiwa. Ah, maita diwa ndi. Angabo. Tiripo zvangu Angabo. Kune zvinhu ndakati ndakadyeri. Matadiwa unodya here kana wakadhakwa? Aswani aswari baby. Kone ngiri. Ko mabhudhi rangu mano maEMS pane maEMS andakaona ava. MaEMS akatorwa naTadiwa kanotengesa mazepe. Oh. Unomboziva kuti munhu ada baTadiwa. Aureta. Adombona mufesi wangu 2 minutes ndodzoka manje. BaTadiwa usazodzoka uchindishungurudza zvaunoita mazuva Aiwa ese. handidaro. Ai, dai zvizo zvaunoita kana usina kudhakwa. Unenge ndikuperekedza zvikafu. Handidaro baby wangu. BaTadiwa. Eh. Ako kamurura kamai vako. Ndikuda zvekunoziva. BaTadiwa unonyepera. Eh. Imhoreso kani chiwo. Eh, simboni mhoresa chete ndobva ndaenda kwandiri kuenda. Kokotadza mhoresa. Saka asi ndozvamunoita kana madhoko famba muchidaro munhu wese. Sha. Momira, mira, tazama. Musandibate kani, mukundibatisa chiko? Mukundibatirei? Ndiri murume anosherekera. Ah, ndiri ah. Ah, imi musazoda kuti ndikutuke muzofamba muchiita vana vemazana vana odhi. Ini ndinokutukai kukushaudhei chaiko chaiko. Mhosva iri kukuda. Siyanai baby. neni. Imhosva iri Ini kukuda. bebi inini manje nezvamuri izvozvi mundikwanire kanini. Ah. Mira chete ka. Chete ka, chete ka. Mira. Alright. Data plan. Yes. Mwana mwana akanogara. Etadiwa. Aripo mukadzi wangu panapa. Mukadzi asinganzwi kuti baba wauya mukadzi aita sei. Metadiwa he mbomo he. Mukadzi wangu nhasi andomuruva manje. Munofanira kutambira baba nangu asina chainacho. Anongotambira kawa wewe uyu. Kuti sei vanhu vachimwa doro like zvezvimukofodo zvezvi vachinetsa vakadzi hameno zvavanongoita chii chachimbonyatsokuitika unombonyatsoziva because eh, ndati murume wandasangana naye uko aita kuita kunge se hameno kuita kunge se achatondimhanyira hameno zvaanga achida kutoita apa anga akadhakwa kunhuwa ikoko apa ndatongomunyara dei ndamutuka chaiko handitoziva kuti nevakadzi vavo chaivo chaivo vanorarama sei. Unoona zvinoitika Lolo. Munyika umu people are going through a lot. Saka vamwe munhu anowanawo comfort kubhiya. Handisi kuti mukozodo wakanaka. Haunotombonaka kana dombo hazvinotombonaka kana kawani. Because futi healthy ka. Healthy. So everyone is just lonely and people are just trying to get rid of those that loneliness. But usatoziva manje kuti you don't find the answers to life pazasi pebhodhoro. But still ka eh, doro alright zvamukuita ndikuzvinzwa asi kwakune makanselani Usatoziva ekuti munhu anokwanisa kana kutoenda pane kuitwa mozadei manga maona zvandasangana nazvo ka mega manyatsokuona kuti nyange kunzi kuda kutsvaga maanswers pasi pemabhotoro alright hameno iyayo avanomwa handizi yangu but zvichitobuda hazvibudi. Usatoziva pamwe pacho so you don't have to judge, okay? Vanhu vakadaro you just respect them and move on. Manje unozvishaisa respect kuzoti denda ndakwanga kwakazarira vanhu voti ende ndaivashaudha ndainyatsokuvapikerera. Usatuka vanhu vakadaro. Usatuka munhu anenge iwe kwewe zvaunoguta nesadza vanhu vanombokujudge kuti Lolo waguta nesadza. Ah, zina basa. No, I'm just saying they're doing what they're doing. They're living their lives. You should live yours. Stop judging people, okay? Saka inini ndikaita murume akadaro right, ndoita murume akadaro anodhakwa ndingararama sei ko vana alright? Handi kune vasingadhakwi. Iwe kwausingadi anodhakwa unongotsvaga. Kwakazotanga kudhakwa takugara tese. Oh, zvinenge zvazo kwakewo izvo. Unonge wakutsvaga plan but kuna vanodawo vanodhakwa. Kuna vanodaro usakuti vanosangana mumabhawa vanosangana nako but vanosangana vachiita zvebeers. Don't judge. That's all I'm saying. Don't judge other people, okay? Kuna zvakadaro. Atadiwa. Amai tadi tadi. Tambireka. Nhasi tisoro motambe vakadzi vanokwatigira mvura. Ah, simba remukadzi riri muro chokwadi. Bhaketi rechirema kai. Maita basa. Ndinoti baba atadi basa. Aiwa. Magona. Mukadzi wangu. Mai tadi tadi. Baba atadi. Ah, maita. Ungeko nemuma. Mwana mvura baba. Ah, maita basa. Ah, magona. Ah, matonga mafemero kuti kuda mvura. Naona kama unyanyofunga mufungeko. Ah, mukadzi wangu. Akasvike kugara. Nei baba atadi. Mangobuda mumbo. Muri kunyanyofungei nei baba atadi? Ah, unoona kuti chii maitadiwa? Pane zvinhu zvokundinetsa, pane zvinhu zvikuitika ndoti nesoro ndichifamba uko vane munharaunda muno vese aka iwe zoti kudhara ndai ndichifamba inzi maswera sei maita sei ini zvakandiona hei mudhara iwe hey, chichi vakutoni hapasina respect zoti zvikuitwa munharaunda muno mune vanhu vanhu vanogara muno muka chapedza ndatadza kunzwanana navo vanhu vese havachandirespect unoziva ndikushaya kuti chii chikunyatsoitika handimbokunyepera mukadzi wangu uchanzwa ndarova mumunhu kana ndarova mubereki wemunhu nezvikuitika munharaunda muno vanhu vese vakazogara munomu isusu tisi takatanga kugara munomu isusu kwete kuti vanoita zvavanenge vachindiita zvauri kuita izvi saka handisi kufara nezvikuitika Baba Tadiwa. Vanhu havatombokurespectei baba Tadiwa nekuda kwekuti imimi wachona hamutozvirespect. Saka vanhu vanokurespectei sei baba Tadiwa? Kana oh. muchinge madhakwa munenge muchingoita zvese zvese baba Tadiwa. Vanhu vanoita kukutakurai kuya kusvika kuisai mumbo baba Tadiwa musingazive zvamuri kuita. Vanokurespectei sei nebaba Tadiwa? Izvi zvimwana wedu chaiye anenge achingorohwa uko achingonzi baba wako anodhakwa baba wako anomwa mukozodo baba Tadiwa zvinhu zvamuri kuita baba Tadiwa zvaka ageta uyo wako chibva pana pana ndochinyepera doro iyo ndozvamunondifurirana nevanhu munharaunda mese muno muchiudza noti doro doro rakambeyamba kwani saka ndozvauya pana ndozvimvura yavo ndokudira mvura yawanzwa chibva pano baba Tadiwa ibva pana apo sitori zvisina basa rezigeta we ndinongo uchifurirana nezvinhu zvisina basa saka doro rinoita sei rinogonesa chii ndosaka uchiwaya nezvimvura zvako handisi kuda zvimvura zvako izvi o chikapu chako ichi bva panapa warisvika ndagara panapa ndega wakutanga wondiudza kuti ndingiri wakundiudza kuti e ndofunga kuti ndicheshaya newe semumwe wangu wakutondiudza kuti ini handikwanisi kuzvirespecta iwo ndakada kuziva kuti kurespecta kwangu ndofanira kuzvirespecta seinini who are you uri ani iwewe wakufarisa napakuudza wakufarisa iwe chibva panapa simuka ibva panapa get out ibva pano Batadiwa. Ibva pa- Batadiwa. Chibva panapa. Ndishungurudza chii nhai Batadiwa ndatadzei nhai Batadiwa Iwe. ndikutoedza kutokuudza. iwe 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 ibva panapa andiudzwa zvinyaya zvemanga manga panapa inini undiudza zvinyaya zvemanga manga ndiri kutoti chetondibatsira kuti chii zviri kuitika munharaunda muno mune vanhu iwo watokusaiti kweve vanhu ivavo saka watomuvengi wangu wato enemy yangu iwewe panapa iwe watomuvengi wangu iwewe watomuvengi wangu iwewe chii chaunokwanisa kundiudza chinobatika chii chaunokwanisa kundiudza chinobatika wati kundisiya ndakazvigarira zvangu panapa ndichiita zvinhu zvangu ndega ndichifunga zvelife yangu ndega unozoronza kuti mwana ari kurohwa uku ari kurohwa uku mwana uku saka ndiwakaendesa mwana iye ikoko wakandikonza kuti ndoendesa mwana ikoko iwewe wakandiza kuti iwe kayo iwe kayo ndatokunyara ipapo dai ndakuvhara mbama izvezvi ndakunyara ndatokunyara haikona kuti batadiwa batadiwa zvauri kudedza izvizvi watondikanganisira kwete kana ndakukanganisirai itai sori batadiwa ndakukanganisirai kwete kana ndakukanganisirai saka ini other words uri kutoti haunondikanganisira haunondikanganisira ah get away sara wagare ipapo sek ndakuenda hauna chonondibatsira nacho iwe Mai. Imhosva here kuti nhai mai makafa? Murume ari kundishungurudza ini Mwari. Imba yacho ndoita sei kweni? Amai, ndoendepi kweni? Murume akatirapa ndonotsikitwa nani? Ah, tete vachawandide. Nini manyaya ndinoiziva manje svetro uramba wagara apo unoda kugarira svetro nyaya ndinoiziva manje yamene nditoronga manje imimi vanhu venyu munhingirino Kukuzivai, kukuzivai. Zvino manje ini hamugone. Baba Tadiwa, uri kuitira vanhu noise wakararo. Ah, ndikuvaitira ndurumba kwavo here? Ndurumba kwavo. Ndoita noise andovarara dzimba dzavo here? Ngaite ka noise yacho kana achida. Ngandizoita noise vanhu vari kudzimba dzavo. Handiri kwavo. Zandudza zvenoise iwewe, utori mwacho. Pakure chikafu tidye. Baba Tadiwa. Ndinochingoti ndikupakurira chikafu. Ausiye kana senti pano. Bata diva ndinobika nei? Izvezvi zvitarisei mune bata. Ina handina kumbodya. Ndosaka ndakatobhiza tadiwa pano. Kuti awane kudya mwana aifa nenzara. Zvaye ugarire mana. Unoenda hapana chikafu ugarire. Ah, Nesina mari yacho kuti. Kuti munhu anonzi eh, muriwo. Muriwo. Kadzi wacho hamuna budget. Ndaupa pondo last week yeah, pondo yandaupa. Endo. Pondo yacho iri kupi iyoyo yandakakupa iyo? Iri kupi? Baba Tadiwa. Izvezvi mune muchiti hamuna mari yemuriwo. Asi mune muchiya everyday makadhakwa baba Tadiwa. Izvezvi makadhakwa. Asi mune muchingoti hamuna mari, hamuna mari baTadiwa. Ndiwanako mari yacho. Lero ndiwana. Ndatakupa pondo iwewe last week. Iri kupi ko pondo yacho iyoyo kani? Takudya munomu. Pondo yacho ende yatiri kuda kuti utenge tidye mumba munomu. Iwo kana izoti iwo handi kutogara uzoti pane chikafu. Dai pasina chikafu wogara panapa. Hangava chache haigari pasina chikafu. Iwe utati unogara uda kugara panapa pasina chikafu. Uri chii chinogara pasina chikafu? Chikafu chirimo uri kuvigira inini neshamwari dzako handiti ka. Zvino iwewe manje nhasi ndikukurova manje ka. Woenda kushamwari dzako ikoko unoudza kuti ndarohwa manje ndamunyima chikafu. Chabuda kuzodya neshamwari dzako ndinokutaurira zvandinototaura. Manje nhasi manje ndakurova. Ndaona kuti iwe manje ka. Wewe ini ndinotonga pamba panapa ndachikafu we. Baba ka. Taura ndanda chikafu. Baba Tadiwa tira chokwadi ka. Ndikada kukudzorera ndinokurova baba Tadiwa. Unotondifira zvako netudoro twako. Ini ndinokuputisa. Ndinotokuputisa baba Tadiwa. Tudoro twako utu tunondifira baba Tadiwa panapa. Alright. Ndotonzwira tsitsi Tadiwa. Iwewe manje ndakuti iwewe manje izvezvi manje haundidzorere manje handiudzwa izvezvi chondidzorera izvezvi.